kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzirari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara otena on the notification bell. Muri kuonera mavideos epahatirare muri kunyika dzipi. Vadikani, nyaya yaipisa mastreets esocial media inyaya yaDr Ian Ndlovu. Nyaya iyi yapisa kamastreets esocial media, vanhu vainge vakamirira kuti ivo vaIan Ndlovu ndavaende vanotambira zvavakapiwa naWicknell Chivayo. Wicknell Chivayo abuda mastreets esocial media achitaura iye kuti apa Ian Ndlovu mota 2 nemari yakati wandei pamusoro. So da kuti muone video raIan Ndlovu achienda kunotora zvinhu zvaakapiwa ende aaccepta zvinhu zvaakavimbiswa kunzi arada kupiwa azviaccepta. Vazhinji vaita havo mutauro pamusoro pevidhio iri but azoaccepta. Vazhinji ndopavanga vakamirira kuti achaaccepta here, zvichafamba sei, akatora here, akaregera kutora here. Chokwadi chiripo ndechekuti atora. Ndatione video insati rarenda enda tosangana zvekare munguva inotevera. Wati like here, wasubscribe here. Much love. In John chapter 3 verse 27, the Bible says, a man can receive nothing except that which is given to him from above. We believe that this is an act of God. God has to use a man. He has to use a human being to a human being. We thank God for what He has done through Brother Sir Wicknell to gift us with these wonderful gifts, I and my wife. We continue to appreciate the work that he is doing. I believe that is the beginning of a new season in reaching out to the communities, in helping the needy. So I am grateful to say Wicknell. Thank you. I thank the Lord Jesus for everything.